tinashebadza tangamire ambura ndarenga ashora chaizo anakuya kuda nepanengwa akasati asvika naura kuti ashora dare venyu chaizo tangamire nyaya pamberi penyu nyaya ndeyekuti uya kudari undiudze kuti sei uri kundidzinga pamusha pangu yene mbo dzako chiti pane mari dada taura zvondareta taura kuna tinashi chinzo kudare rerekodi wakanga uri musi wa1 December musikana webasa akati handichadi 2023 musikana webasa akati handichadi basa ndobva aenda baba vakanga vasipo namai vakanga vabuda ndobva musi wa2 murume wangu ndobva abuda namai zvekare ndobva vati chabontora mari yeimwemba idu yanga iri kuchatibomba vaenda kudaro vakadzoka manheru kuuya kwavakaita vakaenda nasekuru vangu vaviri handadzidza mamhongo ndobva vasvikoti tauyana nasekuru pane nyaya yatoda kutaura iri kundiremera pamwoyo pangu ndikati kana chakaita vanasekuru vakati titaura muzukuru nyaya yako iri kubudedza zvikanzi vanasekuru darira munoona randauya kuzokutorera nderekuti mukadzi uyu handirespect anoronga zvake ega zvikanzi iri nyaya yei zvikanzi ati izvozvo chete ndopandakati vanasekuru nyaya iriko ndeyekuti musikana webasa uya wamakambotonga nyaya yatinashi abata mameseji ake atinenga musikana webasa mukuru anova murume wangu musikana uyu akaenda nezuru saka musikana aenda nezuru iye ndopatinhasi hachandii saka ipapo nguva iyoyo achitaurana nasekuru haana kumbova pamusana akabva ngobudisa $3 yake gukuru ndobva atoti vanasekuru gukuro remuzukuru wenyu iri inini handichatomu zvichibva zvapera zvakadaro musi wa3 ndobva atotanga kutora hembe dzake achitobuda mumba achitonogara kumba kuchadibom namai vake kusvikira musi wa25 ndakabva ndauya kuno ndichiti regai ndinde ndoona mumba wangu kuti kwakaita sei kuchadibom namai watinashi aigara namai vake kuchadibom mai watinashi mai vatinashi iye tinashi namai vake ndo vanhu vachigara rese musikana webasa hanenokwari kutomuchengetera wari kugara wakamutsvagira pokuti agara saka zvadaro inini ndakaya kumacheki nokuti tinashi ndakandamuti ndokumbirawo makii ekuti ndiende kumba kwangu ndinoona kuti kumba kwangu kwakamira sei apa ndirikudawo muriwo nevana handingachamburi muriwo inini ndine nguruve ndine huku saka ndokwanisa kuti ndinowana kana chibage ndine chibage changu chiri mumba ndinowanawo zvekudya nevana zvikanzi huku hadzigari mumba dzinogara panze mukomana webasa anga aripo inova hanzvadzi yemusikana wanga achidanana naye wanga ari musikana webasa akabva anzi kana mai vakauya pano usavarega vachipinda mumba ngavavate panze kana kuti vanoziva kwavachanovata inini handichavadi ndakatovaramba saka ivo chirega kuti vapindi vasvike pano pamba saka ndasvika kudaro ndo zvavakandiudza kusvikira inini ndazoremerwawo ndazoenda pachangamire ndikanotaura nyaya yangu ndikati handisi kuziva kuti pamba pangu pandakavaka zvipfuyo zviripo ndezvangu ndinorambidzwawo here kusvika pamba pangu kusvika nhasi mazondionawo ndauyawo pano padare nyaya iyi yanga iri yekuti tichida kuti tigadzirise kuti vanhu vaviri vagare murunyararo vaviri ava vane muchato we511 chapter 37 ekudhara iyayi ngalemataura padare kuti vane chapter 5 yaunzi 511 iyayi saka panhau dzakadari kazhinji dzinobatwa nehigh court asi nhau dzekugara havo tichiyaranisa newanhu ndo nhau yataita kuti dai anga auya murume tayananisirana tichitaurirana patsika dzedu magariro atinodii atinoita uye kuita kuti tisaputse musha asi semunhu asina kuuya ndikuona kuti pamwe murume uyu akuda kuti toti vanhu vachidini vachitorambana sekutaura kwari kuita mudzimai wacho kuti
atoti handichadi mukadzi nemukomana. Ati akupa here gubhuro? Akanipa gubhuro 3 dollars. Hanzi akapuwa gubhuro zvinova kuti muchiwana akatokabva kati handichida kuti tinge tichibatsira isusu kuchiwana magariro evanhu vatema. Saka zvaasina kuuya hatingakwanisi kuti tirambe tichienderera mberi nenhau iyi nekuti inobatwa nehigh court marriage yavo haisi customary. Dai iri customary ingadaita tiri kubata tobva totaura kuti ano zvakati chii hatiiti, zvakati hatiiti. Saka tichangomubata nenhau yekuti haana kuuya kumatare obvisa mbudzi nhatu dzekusauya kumatare. Asi zvazvaita kudari taakutaura kunaye areza kuti chaakufanira kuti achiite yaadvise yataakumupa sedare kuti murume wako atadza aramba kudikirananisa. Asi advise yatingakupe ndeyekuti kana mukange paane kuti kurambana, mutemo wemuZimbabwe unotaura kuti munogowana zvinhu zvamakashanda muri mese. Zvinodimburwa neratio dzinozivikanwa nehigh court. Kunyanya vanodimbura nepakati, uye anozoenda futi aine wana kana paine mamaina wasati wabva zera re18 ndo vanonzi mamaina. Iwawo vanozoonekwa kuti vachatogara namai opuwa kuti zvakare kuti anobhadhara maintenance yewana iwawo sekugara kwavanenge vachiita kunani kuna mai. Muri kubanzwa here ipapo? Saka zvotoita munochitotsvaga lawyer anochitoti muchitoende kudivorce, kundoshare divorce makatoita kurambai. Lawyer anenge akuchikugaidhai kupai guidance yekuti pamaproperties aminawo kusvika pari nhasi asati atengeswe. Handiti ndo chekutanga lawyer anondoisa kafeti, pane inonzi kafeti. Handiti inobva yamisa maproperties ese, nekuti mukanonoka maproperties anotengeswa. Akazi ngaatengeswa munoruza chimari. Mundoisa kafeti maproperties amuri kutaura kuti mune property mati kuChatcom nekupi Glenwood nekupi nemacheki. Mune zvifuyo mune chii zvese zvinondoiswa kavheti nehigh court. Zvaitwa zvondoiswa kavheti nyaya yenyu ichifamba kuhigh court. Muri kubanzwa ndo advice tete muri kuzvizwa. Ndo zvavanofanira kuchitomhanyira izvozvizvi wachichiita kuti wotsvaga lawyer rinotondowabatsira kuti wagoerane zvinhu, nekuti pasina rudo harumanikidzwa. Vanokwanisa kuti wodzokera kuotemana wobva wafa. Handiti wane humbo iwo sekutaura kwavo kuti anga akudanana namaid wavo. Handiti ndosaka takadii takarambana nekuti anga akuita chiuri. Chimwe chezvikonzero chiripo. Saka takadii takarambana. Izvi zvekumirira kuti hanzi zvinoita vanhu vanomirira kuti hanzi zvinzi anotanga kundoenda kukoti ndiani, ndiri tozonzi ndaramba murume. Ivo hapana chii, hapana rudo, hazvibatsiri. Kurambana hakuna anonzi anotanga makapuwa gubhuro. Saka ndo ramunotoenda kuti ndakatopuwa gubhuro chandaakuda kukanzurisa muchato wekuhigh court. Gubhuro ndakatoramba uye kuti tisheyane maproperties. Ndo zvamunoita. Handizivi kuti mungabvunze here zvamungade kubatsirwa. Chandaida kutobatsirwawo ndechekuti ike zvinezvi inini nevana tine nzara, hatina chikafu, asi iye anga achitodza mukomana wekuti atengese
mombe aite sei nekutotora ngururu achiuraya achitora chinotya saka ina handisi kuziva kuti ipapo zvandataura kavheti inotoiswa mande handiti asati adi aparadza upfumi mundoisa kuti zviro zviinde pahold kopamba pangu inorambidzwa here kusvika imba ipi kumacheke kuno kumusha ndo zvatiri kuti imimi munochindoisa kavheti inokumisai mese handiti imimi mune kwamuri kugara handiti handiti iye ane kwaari kugara handiti kune property isina ari kugara kwanditi saka izvozvo ndo zvinoita lawyer manje anoti imi muchigarai kwamuri kugara murunyararo hapana noya ikoko iye ngaagare kwaari kugara murunyararo hapana noendako uye chenhatu imba kune upfumi hwenyu hapana achatengesa upfumi hwenyu munwa maulista hapana achatengesa kubva nhasi handiti zvichireva kuti patoone necourt order inenge yatoiswa naloya anotoaplya kuti izvo zviite fast pasati paane chatengeswa mozosheya kana akatengesa zvinhu izvozvo nhasi toti maiisa nhasi zvinozotengeswa mangwana zvese izvozvo pamuchazogowana zvinenge zvichitaurwa kuti wakatodya chako icho zvasara zvakuenda kunani uye mutemo unenge wakutondirwa wakutomubata ndo rubatsiro rwatingakuitei bvunzai henyu mabvisa mari yenyu akabvunzai zvamunoda kuti tikubatsirei ini ndinoda kuziva kuti uyu munhukadzi sekuziva kwake kuti hakuna chaanodya ende vana havasi kuenda kuchikoro izvozvi akagara navo mumba handiti apa pakuda loya racho rinouya sei hapana mari ndinonoritora neiwo ini munhukadzi ipapo kune maloya taakukubatsira ipapo mubvunzo wakanaka kune maloya anonzi achii maloya anobatsira madzimai ezizwala ndokupa mukomana imo hamaenda kuzwala ikoko but since nhau yenyu iri kuharare vanokupai vanhu vanondokubatsirai muri harare kuti musazofambe muchiya kuno anobatsira for free vanhu vamadzimai ane matambudziko vanondokupai advice motaura mabva kwamambo mambo ndio atiadvisa kuti motosimuka ikoko taikumbirawo kuti mutipe ofisi yenyu kana muchikwanisa kuuya kunokumbira kuti muchibatsire muri kuno vanokupai ese matauni ese iwawo maloya ariko NGO iye NGO inobatsira madzimai anoshushikana vanondopuhwa bhajeti yavo yavanondobatsira mai for free handiti wane ofisi ayo wakomana wangu anoziya Robert vapo mukati mupuhwa ziwala mungakanga kusvika pachipepa chacho hatazi Zimbabwe Women Lawyers Association. asinoda kuziva ndofunga tsamba yakangona kuti ndege kunetseka afanira ini ndinehangama ukanosvika ukati ndiverengaiwo tsamba yako mabharana ari kupi awanyorere kuti vanhu avo wabatsire wabva kuna mambo tabva kuna mambo wabatsire iwo nhau yavo inoda kubatsira Mune mwana wanga. hati mune vana vaviri wanyorero tsamba vanobvisa mari iripa nekuti hatina makombiyuta madheski ezvezvi akavharirwa mubhara Mukuru ari kuya ari kufunda chigwaro. ari ku-ECD amwe ari ECDB mumwe wacho ndoigore ne10 months mumwe akashaya mumwe ECDB mumwe igore ne10 months mumwe ndiye akashaya Wana wadiki kwanda uke maproperties za sauna wadiki. Njoo digi. yacho izvo Muramba na magai maazi kunozwa warumenga mkaona maybe auda mwana kuma auda mshani.
Mnema kuti nekuwaridza mubhedha mushandi wari. Kupinda mubhedha machipota machoza mubhedha. Murume akatarisa mune musiru. Izvo kwezvabva matorwa murume macho. Nekuda kuti iti makagara. Zvinowanikwa ndisenge tifare tikatonga takatsamwa ndizvo zvandinetsawo mama kuti nditi musi wandakazvinzwa ndakada kuti ndisumuke ndipinde bhasi ndenda ndikabva handina mari ndinokusvika sei iye ari kuti haana mari saka toita sei ini muri tete kusaidwa kwemurume kwemukadzi mwana wangu mwana wadzadzi yangu saka tikasiti zvamboita sei zvikasinzi hapana mhosva hapana chinyi asi kuti ndangodzi iwewe neni hatichawiriranyi chachose izvo mamamburwa here angatikanga adisa togaya mupengesa manje nokuda kwamaoperations zvaakadai izvozvi apa ane maoperations okuchekwa ega ega hatizi yanga chidaona wakawanda uyo ane maoperation amenozve asi ingakuoparetwa ndinopeoparetwa wandikaita watatu tatogona handiti aita watatu ega but akati aiwa ndichikuda wakawanda zvounoda wakawanda uri kubasa dzimba dzese dzavawakaditi mari zvinodaro asi zvinenge zvichikubva nokutsatsarika aiwa no it's okay saka mabharano handinokoda tsamba vanokupa mari yekundotaipisa kuti wabva kuno kudare wabatsire iwo nyaya yavo taona kuti inoda kuti muvabatsire hawana mari saka wabatsirei